Quiz ya Genesis chapter 1 kana kuti Mavambo chapter 1. Mubvunzo wokutanga. Mwari akasika chii pakutanga? Mwari akasika chii pakutanga? A. Denga nenyika. B. Munhu. C. Mhuka. Nyora anza pasi. Mubvunzo wechipiri. Nyika yakanga yakamira sei pakutanga? Nyika yakanga yakamira sei pakutanga? A. Yakanaka uye yakazara. B. Isina chimiro uye isina chinhu. C. Yakazara nemvura chete. Mubvunzo wetatu. Mweya waMwari wakanga uchifamba papi? A. Pamusoro pamakomo. B. Pamusoro pemvura. C. Mudenga. Number 4. Chii chakagadzirwa nezuva rekutanga? A. Chiedza. B. Zuva. C. Mwedzi. Number 5. Mwari vakaparadzanisa chii nezuva rekutanga? Mwari vakaparadzanisa chii nezuva rekutanga? A. Denga nenyika. B. Chiedza nerima. C. Mvura nemakomo. Number 6. Mwari vakatumidza chiedza kuti chii? Mwari vakatumidza chiedza kuti chii? A. Mangwanani. B. Zuva. C. Usiku. Number 7. Zuva rechipiri Mwari akasika chii? Zuva rechipiri Mwari akasika chii? A. Denga. B. Nyika. C. Zuva. A. Denga. B. Nyika. C. Zuva. Number 8. Denga rakaparadzanisa chii nechii? Denga rakaparadzanisa chii nechii? A. Chiedza nerima. B. Mvura pamusoro nemvura yepasi. C. Nyika nemvura. Number 9. Zuva rechitatu Mwari vakaita chii? Zuva rechitatu Mwari vakaita chii? A. Vakagadzira zuva. B. Vakaparadzanisa mvura nenyika. C. Vakagadzira munhu. Number 10. Chii chakabuda panyika nezuva rechitatu? Chii chakabuda panyika nezuva rechitatu? A. Mhuka. B. Zvirimwa nemiti. C. Zuva nemwedzi. A. Mhuka. B. Zvirimwa nemiti. C. Zuva nemwedzi. Number 11. Mwari vakaona zvese zvavakasika kuti zvakanga zvakaita sei? A. Zvakanaka. B. Zvakaoma. C. Zvakaipa. Ndiadzokorora number 11. Number 11. Mwari vakaona zvese zvavakasika kuti zvakanga zvakaita sei? Mwari vakaona zvese zvavakasika kuti zvakanga zvakaita sei? A. Zvakaipa. B. Zvakaoma. C. Zvakanaka. Number 12. Zuva rechina Mwari vakasika chii? Zuva rechina Mwari vakasika chii? A. Mhuka. B. Zuva, mwedzi nenyeredzi. C. Munhu. A. Mhuka.
B. Zuva, mwedzi nenyeredzi. C. Munhu. Number 13. Zuva nemwedzi zvakapiwa basa rei? Zuva nemwedzi zvakapiwa basa rei? A. Kupa mvura. B. Kutonga masikati neusiku. C. Kugadzira miti. A. Kupa mvura. B. Kutonga masikati neusiku. C. Kugadzira miti. Number 14. Zuva rechishanu Mwari akasika chii? Zuva rechishanu Mwari akasika chii? A. Mhuka dzapanyika. B. Hove neshiri. C. Munhu. A. Mhuka dzepanyika. B. Hove neshiri. C. Munhu. Number 15. Mwari akaudza hove neshiri kuti dziitei? Mwari akaudza hove neshiri kuti dziitei? A. Dzivande. B. Dzizare pasi. C. Dzivake dzimba. Number 16. Zuva rechitanhatu Mwari vakasika chii? Zuva rechitanhatu Mwari vakasika chii? A. Mhuka dzepanyika nemunhu. B. Zuva. C. Denga. A. Mhuka dzepanyika nemunhu. B. Zuva. C. Denga. Number 17. Munhu akasikwa nomufananidzo wani? Munhu akasikwa nemufananidzo wani? A. Wemhuka. B. Wemutumwa. C. Wamwari. A. Wemhuka. B. Wemutumwa. C. Wamwari. Muri kunyora here maanza? Itai muchinyora maanza tozomaka kupedzisira unoperera vhidhiyo. Number 18. Mwari vakasika murume nemukadzi nezuva ripi? Mwari akasika murume nemukadzi nezuva ripi? A. Rechina. B. Rechitanhatu. C. Zuva rechishanu. A. Rechina. B. Zuva rechitanhatu. C. Zuva rechishanu. Number 19. Mwari vakapa munhu simba rei? Mwari vakapa munhu simba rei? A. Kutonga mhuka nenyika. B. Kutonga denga. C. Kutonga Mwari. A. Kutonga mhuka nenyika. B. Kutonga denga. C. Kutonga Mwari. Number 20. Takutopedza. Takutopedza. Number 20. Chikafu chekutanga chakapiwa munhu chaiva chii? Number 20. Chikafu chekutanga chakapiwa munhu chaiva chii? Chikafu chekutanga chakapiwa munhu chaiva chii? A. Nyama. B. Zvirimwa nemichero. C. Hove. A. Nyama. B. Zvirimwa nemichero. C. Hove. 21. Mwari vakati zvese zvavakasika zvakanga zvakaita sei? Mwari vakati zvese zvavakasika zvakanga zvaita. 21. Mwari vakati zvese zvavakasika zvakanga zvakaita sei? Mwari vakati zvese zvavakasika zvakanga zvakaita sei? A. Zvakanaka chaizvo. B. Zvakaipa. C. Zvakaoma. A. Zvakanaka chaizvo. B. Zvakaipa. C. Zvakaoma. Mubvunzo number 22. Genesis 1 ine mazuva mangani ekusika? Genesis 1 ine mazuva mangani ekusika? A. 5. B. 6. C. 7.
Genesis 1 ine mazuva mangani ekusika? Genesis 1 ine mazuva mangani ekusika? A 5, B 6, C 7. A 5, B 6, C 7. 23. Zuva rechinomwe rakaitwa rei? Zuva rechinomwe rakaitwa rei? A rakashandiswa kusika, B rakazadzwa nemhuka, C rakazororwa. A rakashandiswa kusika, B rakazadzwa nemhuka, C rakazororwa. Namba 24. Ndiani akasika zvese zviri muna Genesis 1? Ndiani akasika zvese zviri muna Genesis 1? A munhu, B ngirozi, C Mwari. A munhu, B ngirozi, C Mwari. Namba 25. Chidzidzo chikuru chaGenesis 1 chii? Chidzidzo chikuru chaGenesis 1 ndochipi? A Mwari. Namba 25. Chidzidzo chikuru chaGenesis 1 ndochipi? Chidzidzo chikuru chaGenesis 1 ndochipi? A munhu ndiye mukuru pane zvose, B Mwari ndiwo musiki wazvose, C nyika yakazvisika. A Mwari ndiye mukuru pane zvese, B Mwari ndiwo musiki wazvose, C nyika yakazvisika. Tiombera kamaoko, tapedza kusvika namba 25. Ngatichimakai togona kuchinjana mapepa kana kuti kungozvimakira futi. Hapana nidhi yekunyepa. Kana wagona, kana wakona ungodzokorera kuverenga Genesis 1. Number 1 A, number 2 B, number 3 B, 4 A, 5 B, 6 B, 7 A, 8 B, 9 B, 10 B, 11 C, 12 B, 13 B, 14 B, 15 B, 16 A, 17 C, 18 B, 19 A, 20 B, 21 A, 22 B, 23 C, 24 C, 25 A. Those are all of it. 1 A, 2 B, 3 B, 4 A, 5 B, 6 B, 7 A, 8 B, 9 B, 10 B, 11 C, 12 B, 13 B, 14 B, 15 B, 16 A, 17 C, 18 B, 19 A, 20 B, 21 A, 22 B, 23 C, 24 C, 25 B. Tokutendai nekupedza nesu kusvika kumagumo kwechapter 1 yaGenesis. Ngatisanganei paquiz yaGenesis 2.